Picture. Picture should have with a picture. The person is going to speak. Saratoga is a picture should have. Kanoda chimwe chekwisa bata chitsvaga Sorry? I think maybe you raise it because of the actual extent.
kwenda kopi Makunda santori nyine kwenda melo reflect, and celebrate the life of a loved one. As we prepare to begin the stream, we ask you to take a moment to create a peaceful and respectful environment around you. Please switch your phone to silent or do not disturb mode. This helps you stay present without interruptions from calls or messages. Find a comfortable, quiet place to sit. Feel free to light a candle, hold a photo, or invite someone close to sit beside you. This is your moment to connect and remember. Our stream will begin shortly. You may see a short pause or holding screen before the ceremony begins. This is normal. Our team is working in the background to ensure everything runs smoothly. During the stream, we kindly ask you to keep background noise to a minimum. If you're watching with others, please speak in hushed tones.
kazwai vatenderi vadiwa kana kuti manheru tokuchingamidzai zvikuru sei tiri kuchingamidza baba Muchenje, Aldrin Muchenje, assistant priest wepaparishi pedu achange ainesu manheru ano. Saka kuti titangise munamato wedu wamanheru ano, ndichakumbira baba Muchenje kuti vatiitirewo misa. Manheru akanaka hama dzadiwa. We are gathered here in loving memory of Chido Ephraim Zimunhu, a devoted husband, cherished father, beloved son, a brother, faithful servant of purpose, and a pillar of legacy. With heavy hearts and an unending love, we announce the passing of Chido Ephraim Zimunhu, a man of deep faith, unwavering integrity, and remarkable compassion. He leaves behind his devoted wife, Lisa Zimunhu, and their 3 beloved daughters, Victoria Zimunhu, Ruaredu Zimunhu, and Laura Zimunhu, who were the light of his life. Chido was the treasured firstborn son of his family, a mantle he wore with humility, wisdom, and grace. His mother fondly called him Chido Chamai, a name that spoke of the unbreakable bond between them. His father, who shared a rare and beautiful closeness with him, called him Sani, with pride and affection. Together, they built a bond marked by mutual admiration, vision, and love. At home, Chido was a deeply devoted husband and a gentle, present father, teaching his children and guiding them with love and always showing up with his whole heart. To his siblings, cousins, and extended family members, he was a steady presence. He had a steady presence, and he was always calm, wise, and kind-hearted. He touched many lives with his humility, his laughter, and his quiet leadership. He believed in excellence, served with dignity, and loved with his whole being. Rest well, our Morphium Kono Inozoa. You were our joy, our rock, our Chido Chamai. Muzukuru, Chimboya Sekuru, Muzukuru, Mana. Your legacy is etched in our hearts till we meet again, Sonny. You live on every time, always in us. Thank you. We call upon Father Aldrin Muchenje to say mass for us. Father. Mama
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Before we proceed with our Mass, we'd want to express our deepest condolences to the Zimunhu family for the sudden loss of their rare jewel, Chido. And we pray that his soul may find eternal rest within the heavenly abode, being cherished by the Lord himself up to eternity till we meet again. So in order for us to be worthy to celebrate these sacred mysteries, let us call to mind our sins and ask God for pardon and strength. Ndinovuma Panini marmamba muna masimba ose napanini wahama dzangu kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukuzengurira zvose izvi mhosva yako huru. Naizvozvo ndinokumbirai Maria mubereko nemi vangeri navasati vose nemi wahama dzangu kuti mutireve Mwari muna masimba ose titirewo tsitsi tiregerewo matadzo edu mugotisvitsawo kuupenyu husingaperi. Let us stand for the Gloria.
Let us pray. Show us, Lord, the immense power of your goodness, that as we weep for our brother Chido, taken from us by a sudden death, we may be confident that he has passed over into your eternal company through Christ our Lord. Amen. Chidzidzo chedu chanhasi tinochiwana muna 1 vaTesalonica chapter 4 verses 13 to 18. Tichazova namambo narini wose. Inzwai mharidzo yaMwari yomutsamba yakanyorerwa vaTesalonica. Hama dzangu, hatisiri kuda kuti imi musazive nezvavafi, kana kuti murase mwoyo pamusana pavo, sezvinoitwa navasina chitarisiro. Inga tinotendera wani kuti Yesu akafa akamukazve. Ndizvowo zvichazoitwa naMwari kuna avo vakafa vakabatana naKristu. Achazovadzosa naYesu kunge odzoka. Izvi ndizvo zvatinokuudzai sedama ramambo, zvokuti isu vapenyu tinova ndisu tinezenge tiripo pakuuya kwamambo. Hatitangiri vafi, nokuti iye mambo pachake achaburuka achibva kudenga pakudaidzira kwezwi raangere mukuru napakuridzwa kwehwamanda yaMwari. Ipapo ndipo pachazomukwa naavo vakafa vakabatana naKristu vachititangira. Ndokuzobva isu tinenge tasara tichiri vapenyu, tozobva tatorwawo pamwe navo mumakore, kuti tigondochingurana naKristu mudenga. Nezvo tichazova namambo narini wose. Naizvozvo potai muchinyaradzana namashoko aya. Apa ndipo paperera mharidzo yanhasi. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. I shall read Matthew chapter 28, verses 8 to 15. At that time the women departed quickly from the tomb with fear and great joy, and ran to tell his disciples, and behold,
Jesus met them and said, Hail, and they came up and took hold of his feet and worshipped him. Then Jesus said to them, Do not be afraid. Go and tell my disciples to go to Galilee. There they will see me. While they were going, behold, some of the guards went into the city and told the chief priests all that had taken place. And when they had assembled with the elders and taken counsel, they gave a sum of money to the soldiers and said, Tell people, his disciples came by night and stole him away while we were asleep. And if this comes to the governor's ears, it will satisfy him and keep you out of trouble. They took the money and did as they were directed, and this story had been spread among the Jews to this day. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. My dear friends in Christ, on Saturday, we actually got into that day with different moods. For the rest of the Christian community, we are preparing to celebrate the celebrations of Easter, the resurrection of our Lord Jesus Christ. Whilst to the Zimunhu family, it was actually a moment of sorrow and sadness, hearing the news and actually coming to terms with the reality that Chido is no more, or Chido is gone. But for us, we went on with the celebrations. We really celebrated. We did not change our mood for one reason. What we are celebrating has got a relationship with what is actually affecting the whole family of the Zimunhu today and the rest of humankind, especially those who happen to leave this world, especially on those moments when their beloved ones are still waiting for them. We are actually celebrating the birth of a new reality, because for us in the past, death marked the end of everything. And with Christ as Christian, we realize that there is a possibility of a life that goes beyond this current life. This is what we are celebrating, because Jesus Christ was bringing good news to that effect, that death is no longer the end or the destination of everything, but the means through which we can live a life that does not end at all, as long as we are united with the champion of death, who happens to be our Lord Jesus Christ. I remember there are some who thought that this is not something that can happen. There are some who thought that this is just a fabrication. We even heard from the gospel of today that those who witnessed the reality of a life after death, of resurrection, they tried to inform their masters, their superiors, that this is what exactly happened, but their superiors said, excuse me, spread the news to the whole world. Tell them that there's nothing like resurrection. Tell them that the death is the end. We have actually crucified that man who was actually drawing attention to a lot of people, and he had a lot of followership. Now he is dead, and that is the end of him. They try to bribe him. You might bribe people, but you cannot bribe the reality. The reality which comes with our Lord Jesus Christ is that death is no longer the end. And with Christ, there was actually a defying of the laws of gravity and all other laws that science can comprehend. That is, somebody who has been proclaimed to be dead can, miraculously can be said that that person is alive, only having spent 3 days buried in the tomb. Is something that is difficult to comprehend, and is something that is difficult to accept, and is something that those who are actually against that concept will try by all means to suppress. But money did not manage to buy the silence. Although they silenced the disciples, they silenced the soldiers, but the disciples spread the news, and they were even told by our Lord that they were supposed to meet him in Galilee. And in Galilee, they were given instructions to spread the news
not only within Judea, not only within the region of Galilee, but going further to all the ends of the earth, just telling them the good news that death is not the end. And that message is coming again to the Zimunhu family from the disciples, that the death of Chido is not the end. This is what Jesus Christ made him to rise, to resurrect. Otherwise, he would have done so and just gone to his Father without leaving a trace. But he made sure that we know of the new reality that Jesus Christ is alive. And the reason why he died is to make sure that even those who didn't have the capacity to rise on their own, they'll be resurrected in a different kind of resurrection. The one that which people knew of was the resurrection of Lazarus, which was short-lived, which was time-bound, and some were even looking for Lazarus to kill him again. But this kind of resurrection which Jesus Christ brings, nobody could stop it, and nobody can stop it. And I'm telling you, the family, dear friends, that this kind of resurrection which we are praying, that it can be aligned with the fate of Chido, can guarantee him and grant him eternity, which all of us should pray for, should we want to be united with our brother in the afterlife. We heard in our first reading of today, St. Paul is telling to the Corinthians community, to the Thessalonian community, he's saying to them that if there is something that you can share with you, something that brings consolation, is this fact and this reality that we shall be with the Lord for eternity. Regardless of the fact that we might all experience death, and all of us, we are going to pass through it. But death will not be the end. We are going to move further. We are going to experience life, and a life that does not have an end, a life that does not know sorrow, a life that does not get to be hindered by anything or anybody. This is the message that Paul is telling us. This is the message that he invites us, encourages us to share with you, especially on this particular day, in these particular moments, and in these particular instances, that you should be consoled at least by this fact that Chido is no longer with us in this current state, but Chido is still with us because he's already gone before us. No wonder we don't talk of just dying for the sake of dying. We say Chido and the rest, they've gone before us. Mean to say that they've advanced a little bit further than the rest of us, but there's a possibility that you are going to be united with them in the afterlife. Some would say, why is it that when we die, why is it that we die when some of us still think that we need to live? Why is it that some people, they die earlier than others? But let me reiterate the saying or the teaching from West Africa. They say that there's another reality which we cannot rubbish, we cannot put aside. There's a reality that you cannot dismiss, the reality of death. And they say that the moment you are born, you are old enough to die. That's what they say. Everybody has that chance to die. Some they die as soon as they are given birth. Some they die as soon as they are teenagers. Some they die as soon as they start their families. Some they live to see their children and their grandchildren. But at the end of the day, that reality of death, we are going to be confronted with it. No wonder I always remind people that I remember there was a funeral that I attended when I was still growing up. And my aunt had passed on or passed away. And the preacher that day shared a reality that still resonates within my mind. He said that from the moment of birth, there is a constant possibility that a human being can die at any moment. Those who love probability, they know that if you are saying that there is a probability or there is a possibility, nobody can dismiss that. And nobody is free from that. As much as we are actually seated here, nobody really knows if they are going to make it up to tomorrow. Nobody really knows if they are going to make it up to the next month or next year.
and nobody really knows that they can live to old age, or even to see their grandchildren, their children's children. But because of the fact that we pass through death, the Lord did not disturb that possibility of death. He actually introduced a new reality behind the constant possibility that is there. That is the afterlife. So, for those who believe, there is a constant possibility that a human being who dies can live forever. That probability is always open. No wonder we are told in John chapter 14 that I am going further, I'm going forward, I'm going before you. Jesus Christ saying that to his disciples. Where I'm going to prepare a heavenly abode for everybody, so that there will be a place for everyone. He's quite confident because he was going to pass through that death. I remember I told you that on Saturday, especially on the vigil of it, we are actually celebrating the resurrection of our Lord Jesus Christ. The reality we are celebrating is a shock. We are celebrating a shock that resurrection is a possibility, which really happened, which really gives us hope, and which is something that we are looking forward to should we leave this earth as much as Chido has done. We actually celebrated again another reality that our Lord Jesus Christ gave an example which was very successful. Most of us we have encountered through good teachers, and they tell us of the things that we should do, but they are hardly able to accomplish themselves. Now we are celebrating a teacher who really lived the reality of death. He went through it and he rose. And he's saying that as much as I passed through death, you also, in faith and in union with me and my Father, certainly you are going to live forever. So that is that reality we celebrated. We celebrated it because there are moments when you are going to leave our loved ones, as much as the Zimunhu family has lost Chido in this current moment. And in those moments, if you are to be consoled, we need to be consoled by that reality that life goes beyond this current one. This is what gives us courage to say something before you. This is what gives us courage even to pray in this very darkest moment of your life. This is the reason why we can even sing the Gloria even when we are actually mourning within ourselves, because there's that reality that goes beyond this life. We are also celebrating the advent of an explanation. The mystery of death leaves a lot of questions than answers. And a lot of people cannot explain it. But with the resurrection of our Lord Jesus Christ, there is an explanation that is presented before us. An explanation that death is not the end, but death is a means through which we accomplish a life of eternity with our Lord, to regain that original innocence which we lost through sin, which we lost through the disorder that happens in this world. So if there is a possibility of consolation in this family, the reality of Christ brings consolation to you. May Christ continue to speak within your hearts. May we open our hearts to allow the Lord to speak inwardly. Him who knows the depth of your sorrow has that power and the ability to bring consolation to you, to the whole family, to all those who knew Chido, to all those who wished him well and his family, to all those who are with us here and those who are actually following these proceedings from abroad. The only message that I can leave you with this evening is the fact that we shall have the Lord, and we live the Lord in another life. And that one is not just a myth. It's not just something that we speculate, but it's a reality. And the Lord is there to grant that to all of us, starting with the Chido, through Christ our Lord. Now let us present our petitions before the Lord. My dear friends in Christ,
We believe that our life is in Jesus Christ, the accomplished life that goes beyond this one. We put our petitions before him, particularly in remembrance of Chido, who has gone before us, that our supplications and our petitions may be acceptable by the Lord himself. Mwari Baba, batsirewo hama dzedu, vabvisewo murima nemukutambudzika kwose, kuti vasvike kwamuri tinzwewo mambo. We pray for consolation for the Zimunhu family and all those who are dear to Chido, that they may get that true and inward consolation from the fact that you are with them and you are going to walk with them within these difficult moments of their life. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Vanzwirewo tsitsi, muvaregererewo matadzo avo, muvatore vachigara nemi mumambo wenyu, avo vose vakatisiya, kusanganisira Chido nedzimwe hama dzedu, tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. For what else shall we pray? Mwari Baba, makamutora murandarume Chido Zimunhu akasiya mudzimai wake nevana. Chiitai kuti mhuri yake iwane zvaaishuvira vana vake vagokura vaine chitendero chakasimba kuburikidza nerudo rwenyu. Tinzweyo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Taikumbira kutungamirwa nemi Jehovha vakatendeka, gamuchiraiwo mweya waChido. Tinzweyo. Almighty God, the Father of the living, we present before you our petitions as you are praying for Chido and all those who have left this world, particularly his Supreme Pontiff, Pope Francis, that they may get to live in eternity with you through Christ our Lord. Amen.
Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice as it is for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Mwari Baba munetsitsi inzwa yeminamato yedu makamutsa mwana wejesu kristu muvafi saka tinotarisira kuti muchamutsawo mwana wenyu Chido muvafi sezvamakaita Kristo ndimi Mwari munetsitsi dzisingaperi. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. Misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti. Msante, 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 mambo Mwari wamasimba, denga napasi zvisere nembiri yenyu, ngaarumbidzwa kumusoro-soro, ngaarumbidzwa anouya muzita ramambo, ngaarumbidzwa kumusoro-soro. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and, once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. And in this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring here to the fullness of charity, together with our Bishop Robert Christopher Ndlovu and all the clergy. Remember also your servant Chido, whom you have called from this world to yourself. Grant that he, who was united with your Son in a death like his, may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us, we pray,
that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her chaste spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Forever and ever. Amen. The Savior. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant her peace in our days, that by the hope of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Mwari muna masimba ose, imakatisira chisidzo choupenyu usingaperi mukati parugare. Tinokukumbira kuti muye munotiratidza rugare rwenyu kwatiri, regai kuringa mata imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwamambo ngarive neminarini, ngaripanane mucherechedzo worugare. Unobvisa matadza pasi, chinzwirewo tsitsi, waina yaMwari munobvisa pamusoroi, hama vadiwa, chikamu chino chatasvika tinongokumbirisawo kuti avo vagara vachigamuchira kumaparishes kwavo uye vakazvigadzirira kutanga vachigamuchira mumutoro womisa ndivo chete vanokwanisa kunge vachigamuchira. Tinotenda. Omwe, omwe,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Now and at the hour of our death. Amen. Let us pray. Grant, we pray, Almighty and merciful God, that the soul of Chido, our relative, whom we have offered this sacrifice of praise to your majesty, may through the power of let us bow our heads and pray for God's blessing. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth. Thanks be to God.
Vatenderi vadiwa, toda kupa kutenda kuna baba muchenje nemisa yavatitungamirira nayo manheru ano. Zvimwe zvese ndozvisira kuna MC Mukoma Taurai. Hama dzadiwa, tinoda kutanga nekutenda baba vauya vachizotitira misa. Tinoda kutenda hama neshamwari imi mese mauya kuzochema nesu nekutisimbisa. Tinoda kutenda vese vari kuteerera chiitiko ichi nekuona chiitiko ichi online. Tinoda kutenda zvekare avo vese vanga vachitibatsira behind the scenes kuitira kuti program yedu ifambe zvakanaka. Pari zvino izvi tichanzwa ma-speeches from my family members. Asi tinoda kukurudzira kuti kune avo vanokwanisa munozopfura nepa table iri panze apo kuti munyore ma-messages or ma-tributes nema-messages to our dearly departed. Thank you.
mazvita. Tichitanga program yedu yema speeches. Tichatanga ne speech inobva kuna baba. Baba va Chido vakamiririrwa na va Wisdom Nyamukure anova muzukuru mukuru wekwaZimunhu. Manheru yakanaka kune vese mauya kuzotikuta. Tikuya pano kuzocelebrata kuchema, tichicelebrata upenyu hwemwana wangu Chido Zimunhu. Chido akazvarwa muna January musi wa 14 gore ra 1981. Akazvarwa tikafara chaizvo kuti kwazvarwa mwana mukomana, tikamupa zita rekuti Chido. Chido chemoyo wangu na mai wake. Akanga ari mukomana, akazvarwa akangwara, zvekuti rakave ruva remumhuri semunhu akanga ari mwana wekutanga. Chido akakura akaita upenyu hwakanaka, akaenda paSt. Michael's Prep School, akabva paSt. Michael's akaenda paHartman Primary School, akabva paprimary school achibva aenda paSt. George's High School. Tese tinoiziva kuti St. George's High School yakadii. Ndipo pakadzidzawo vana vevakuru vakuru, vakadzidza nevana Mugabe, vakadzidza nevana vamwe vanhu vakuru. Aitamba rugby ipapo. Taenda tichinomuona ari mwana aitifadza. Apedza pachikoro ipapo Form 6,
akabva aenda ku Australia. Mukomana uyu akanga achifara nemunhu wese. Handina kumboona kana zuva rekuti mumwe mwana akauya panapa achiti ndanzai naChido kana kuti ndakuvadzwa naChido. Akanga achitamba nevamwe zvakanaka. Akanga ari mwana aifadza, ari mwana aiteerera. Aenda ku Australia achinoita degree rake ikoko. Mugore ra 2020 was it 1920? It's 2020. Mugore ra 2020 akawana chitupa chekugona award, tingaiti award nechirungu, chekugona zvaidzidziswa semunhu aidzidziswa kuve manager. Zvikatifadzawo nesu kuno. Chido ku Australia ikoko akabva anosangana nemusikana wake Lisa Johnson. MaJohnsons royal family. Vakabva varoorana. Apedza chikoro chake akauya kuno. Tese tinomuziva Chido aifara nemunhu wese. He was passionate. Anganga asingasarudze kuti uyu muchembere, uyu mudiki, aifara nemunhu wese. Ndiye akanga achimanejawo paQueen of Peace Clinic iri muno muHatfield. Chido akabhabhataidzwa muno muRoman Catholic Church muno muHatfield. Saka mwana andanga ndichifarira chaizvo. Mwana aita basa rake. Vamwe vana vanoti kana akapinzwa pa home manager mu family business anonokora, anotonhonga, anototora. But Chido was faithful. Achiita basa rake zvakanaka. Akazvara vana vake vasikana 3. Vakazodecide kudzokera kuAustralia. Akaenda nemhuri yake kuAustralia. Kubva kwakaita kuno ndokumuona patakaita mwana wangu. Haana kuzodzoka. Ndakaita birthday pano.
vasikana vari vatatu ava vazukuru vangu ndivo vakauya. Iye naadzimai vake havana kuuya, kwete kuti vakanga vasingade, asi mabasa. Saka anga achishanda basa rake zvakanaka chaizvo kuAustralia. Kushaya kwake kunondirwadza, kunorwadza amai vake, kunorwadza mhuri yese, vana sekuru, vana mbuya, vazukuru. Vese vanosuwa pazuva ranhasi. Asi tinoziva kuti kufa kwakauya. Kufa hachisi chinhu chinyowani, asi hachijairike. Muparidzi chapter 3 verse 2 inotitaurira kuti zvinhu zvese zvine nguva. Kune nguva yekuzvarwa, kogoita nguva yekufa. Chido atisiya, asi tinoziva kuti afa panguva yatanga tichiselebrata kufa kwemusiki wedu, kufa kwamambo Jesu Kristu nekumuka kwavo. Tinoziva kuti vakaenda kunotigadzirira kwekugara, kwatinosuwira kuti Chido semunhu akanga aziva Mwari, tinosangana naye parumuko, pachazoridzwa hwamanda, tichienda tese kunosangana naye. Zvinorwadza, asi tinotisu he has been promoted to glory. Abiswa pano pasi achienda kunyika tsvene, umo achanogara forever. Ndingati zvinondifadza kuunganirwa nevanhu vachitaura nezveshoko raMwari rinoperekedza mwana wangu. Amen. Baba
maita basa baba vachido Zimunhu. Iko zvino tichanzwa speech inobva kuna mai vachido Zimunhu. Mazita enyu baba, mazita enyu baba, mazita enyu baba. Amen. Isusu tiri vana mai vachido. Nefunga tasara tiri 5. Tinofara. Chido musi wakazvarwa musi wa14. Ndaitaura nababa wacho this week. Pakwaka kuchinaya. Saka Ephraim akaenda kunoona mwana. Achisvika Chido akasimaila. Akati mai ninika. Chido aisimaila. And akaramba achisimaila up to today. Isusu tinofara sana mai kuti Chido anga ari ruva rinoshamisa, ruva rakanaka, rinotumika, rinotaura naye, kana kunaka anga akanaka vasikana. Atinoda kungotaura nokuti unotozvara utoona kuti uyu akanaka uyu. Uyu anga akangozvinakira. Saka kwachirera isusu kumusha kwedu. Ranga riri ruva rinotumika, rinofara. Indini manje ka aingonditi muri mama. Paakaroora mukadzi wake akati mai madha, mukadzi akati chiko iwe ramuka. Akati chiwe avadziwo mai kwava zvanzi ndati ndimangu akuda kushatirwa. Kati Chido usashatirwa iwe wautuza kuti chirungu here pano. Muri kuona zvaangari. Kuna ana sekuru angari chinhu chinotumika achifara. Kana chiita maoccasions ese kana ekumakwedu. Murume wangu aimuti baba achirevesa. Chido angari chikomborera. Asi ruva rakanaka hama dzangu. Izvo zviri kuti mwana wamai wachasara sei. Asi tinonamata Mwari anozviita. Chido watorwawo nekuti munhu akanaka rinotanhwa ratanhwawo kudenga ruva redu. Asi tinoda kutenda Mwari nemakore 40, is it 44? 44 atanga takamupuhwa naMwari. Amen. Nokuti nguva yake payakakwana Mwari angomutana tisingazivi. Inini nezuroka vanhu vaingoziva kuti Chido mwana wangu. Ndaiti tine matwins nefirstborn yangu. Saka pandakaisa pastatus ka kumba kwakazara vanhu vaibata maoko apo. Kubata maoko kuti nhai michiko chiri kuitika. Asi inini ndiri kuti Chido ranga riri ruva rinoshamisa kwaZimunhu manzwa. Ndofana kuenda. Sorry ndiri muparidzi zvezvo. Chido anga ari ruva rinoshamisa kwaZimunhu manzwa baba achitaura. Kwachihera tiri kutaura. Vazukuru, muzukuru aidadisa. Pana pakaita maoccasions aitotumwa namai vake kuona kuti panapa ndakutoita chimwe chinhu. Chido anga ari mwana akatinakira. Tinotenda Mwari 44 years idzi. Asi kana Mwari atanha ruva isi hatingarambi. Hatingarambi kana Mwari atanha ruva. And aiva nerudo runotyisa. Kumba kwedu akamboya murume wangu aitwa surprise birthday. Akauya akaita zvokuti ndakamira kudai. Anenge achingosimaira zvaakaonekwa nababa ake achiita musi wazvara. Aingosimaira kudai. Achisimaira kwese up to today. Hapana akamboti ndanzwa ina Chido kana kuti ndanzwa ina Chido. Asi inini ndinongoti Mwari atora. Mwari ada kuti nguva yake yaita sei yakwana. Nokuti pasainzi chaidzoka. MNS by profession. Ndakati kadi yakaresti. Yazodiko ikadi ndikatora history kutora kuverenga zvimwe kuona kuti Mwari anga ada kuita sei anga akutora ruva rake. Haleluya. Amen. Inini chandinofara vasikomana vasara na rudo wasara. Batai mai mwana wamaingu zvakanaka uyu. Aidiwa na rudo Chido aita kuda mai yake. Ndaiti inini kana chida kuziva kuti mwana wamaingu ari sei ndaingofonera Chido chete. Totoziva kuti ukanzwa akupa update ka anenge achipa chaizvo. Isusu tarasikirwa kwachihera.
kwachihera tarasikirwa. Chido angari anotapira nevahanzvadzi dzedu, waitapira nehanzvadzi dzedu, maiziya kuti kwaenda sekuringi aripo. Zvakanaka zvinoshamisa, asi Mwari aita kuda kwake. Amen. Thank you. Mazvita amai, pari zvino tichanzwa speech ichabva kune mudzimai waChido, ma-recorded messages achaplayiwa iye zvino from Lisa Zimunhu. My dearest fellow Vicky, Chido, my darling dreadlock Rasta, my rock and stay. I can't believe I'm penning this. My heart is shattered into a million pieces right now. I'm sitting here expecting you to now walk through the door at any second. From the first ever conversation we had in 2001 about your hair to all the years that followed, I've always loved you. Today, it is that same hair that now keeps me company. You have been the most amazing friend, partner, husband, and father whose gift was your love. A love that literally crosses oceans and became my home. Wherever we were home. This year would have been our 20th anniversary, although we have shared 24 together. I was 17 and a half when we met, and then we started growing up together. We got married twice, had 3 beautiful children who you also penned poetry for. We travelled a little. We even sat on professional boards together, proving yes, it does work. And most importantly, we created a life together. One that I vow to continue in your memory. While hard, I know you wouldn't want it any other way. You fought an epic battle, and as now, in the end, God called you to rest. Your soul is now at peace, your heart healed, and your spirit free. It was a beautiful night you chose to leave us, on a soft breeze overlooking the city you loved so much, sharing a tot of your favourite Glenfiddich with us, as well as some of your favourite Stella beer. There are not enough tears in this beautiful world we created to sum up the pain that is ripping through my heart right now. How I will continue, I have no idea, but one foot after the other, I guess, and slowly, with the help of our beautiful girls who have showed bravery beyond their years at this past week. I will love you for eternity and then some more. Please also show me you're there in some way. From our first kiss all those years ago to the last one before you went on your way, there will be no other more worthy of my love in this lifetime or any to come. Love of my life, a life we have worked hard to be together. No one nor realm shall separate us in this life or in the next. You are a lover of all single malts, golf, jeeps, reggae, and most of all, your family. A man who I was so proud to call my husband, with the most committed work ethic, dedicated to excellence and integrity. Your ability to create special relationships with everything and everyone you met and captivated all who entered your path has been mirrored in all the love we have been shown now. A professionally praying mantis style of typing and a life fan of Liverpool FC, a man who also took double the time to get ready to go anywhere than that of his wife. May the everyday reminder of your beautiful soul and your daughters get us all through the next tough days ahead. Famba jaka nakamuhu, ndino kuda, with all the love in my heart from your pretty baby. The next speech is coming from Rudo Zimunhu. Rudo is sister to Chido Zimunhu.
Thank you all. It's a difficult speech to make. Chido was literally my best friend. I'm trying not to break down so that I can finish my speech. But I just wanted to attest to what everyone else was saying. Chido was a loving person. He was so loving and encompassing. I don't think that anyone could have gone to him with a problem and he would have turned a blind eye or turned a deaf ear. It was impossible. He just cared too much about people. He cared about humanity. He cared about his staff, the people that worked with him for so many years at Queen of Peace. He was there serving at Queen of Peace for 17 years. This is the kind of man he was. He loved his family deeply. His girls and his wife were his whole world. He would do anything for them. He loved us as his family as well. And he loved us so deeply and so softly as well. He was this big, gentle giant that you knew that you can just go to him for a hug, for a smile, a laugh, you know. Sometimes, because I tend to be so much in my shell, then goes to our phone. Tete, what do you say? I'm like, ndiribo. Ndikuyakuzokutora. Why? Ndirikumba ini. Ungogara pamba iwewe. Handei, ndikuyakuzokutora. Let's go have a drink. Let's go chat. And we'd just go and we would just, spend time together, you know. He's going to be terribly missed by us. To attest to his love, you know, when we were growing up, Chido would take the punishments for me. So, tikaita mskanzwa. And, you know, I remember we broke these windows one time. We broke several of them on the same day. Tichitamba rugby nema avocado. But the person with the butterfingers was me. So the person who broke these windows were me. But now because angaka wanda, taizoti nasi ibande na did. So Dad would come and say, Ndiana azvita tear up bedroom. So now we were sitting waiting for the judgment, knowing that 5 o'clock he would be walking in, sitting, waiting, takagara, takageza, together very steady. Now, Dad walks in, looks at French door and says, Ndiana azvita. And Chido quickly said, Ndini. And then he's like, tear out bedroom. So, of course, that meant the belt, right? So Chido just said to me, ndakuyenda suri kundipa dessert yako. So he went and got the beating on my behalf. And because he knew that, because I had been crying all day at the thought of the beating. So just at the thought, and I'd never been beat before, but the thought was scary enough. So he decided that he's going to take one for me. And he did that several times. And do you think that he actually demanded my dessert? He never did. He never did demand his payment. But he would gladly take the beating for me. And throughout life, that was him and me as their only sister. I was always protected. And I knew that I have my number one protector, our big brother. He was a protector to all of us, you know. But I knew that I have my big brother to rush to. Pana vakambondinetsa ku primary school ndikati mirai muone brother yangu ichauya
and yakauya zveshuwa. And he actually learned at a different school. But ndakati pa lunchtime panouya Chido nadriver kuzoticollecta, chena ndonodza Chido kuti Chido pane vanhu vari kundinetsa. Akangobuda mota akati ndevapi ndiratidze. And that was how we were throughout life. He was amazing. I have so many stories. He taught me so many things. He was a mentor. I got a scholarship to go and study my master's in the UK. Chido prepared me for those scholarship interviews. I just said to him, I'm a doctor, and this is the business world and how to sell myself and chi. And he said, Tete, come to my office. Today, we are going to finish prepping. Kana chero tikabuda na midnight, we are finishing prepping. And I got the scholarship. And I know that I can attribute it to Chido's dedication to make me a better person and wanting what is good for me. There were so many sacrifices that he made. And, you know, when I found out that he's gone, I was like, so who do you want to take on this firstborn role that you played so well? Who do you think? Urundi nini? Say, what? Ndinda kuti vapana. Zvinoita here izvozvo Chido. But I want to say that he prepared me. He was always there, guiding hand, always there to inspire me. He inspired me in so many ways. And I respected the man that he was. I respected the man that he was in every way. He was so deeply devoted to his faith. Last service, I said, Ndina Matire will hail Holy Queen. Chido would pray that prayer. He was so devoted to the Virgin Mary. And so I want Chido and I would sing it together in prayer. Zvaoma, zvafadza, zvadi, we would sing it together. Hail, Blessed Lady, Mother most kind and merciful, Fountain of goodness, hope of life immortal. We are but sinners, children of Eve still in exile. To you we send our sighs, the trials that befall us, passing through this vale of sorrow. Hear then our plea as our intercessor. Turn then to us those loving eyes compassionate, to give us comfort. Then, Holy Maid, when our exile here on earth is ended, lead us to Jesus Christ, your Son, in glory. Oh, gentle, we finished. Oh, gracious Virgo Maria. Thank you very much.
But the Chido actual food. And she's not lying. And all he ever did was love us. And I have a few words to say. Zvongondinetsa kuti nditaure zvandenge ndida kutaura nokuti mumwe wangu munyaya haasi pano. Mom translates everything. But Chido is going to be missed. They want to hear you online. I'm just saying it. Chido is going to be missed. Too much. Vana mai varai nzeve dzenyu nditaure nyaya dzaChido panapa. Tokuda kutaura nyaya. But ndimukoma wangu. And we have you. Also, when I look at my children, vana vangu, vese vanoti dedi mudi. Ndinoona Chido mune vese. No, but vese, you see Chido in all of them. Ruvani ngachita chidhakni ntau chake. You know what I mean? You know. Laura aningachita the big loving flutterby. Oh. And it's beautiful. So Chido lives on in us and what we decide to do. Thank you. So those were speeches from Rudo and also from Mudiwa representing the brothers to Chido. Next on the lineup, we would like to call upon Sekuru Chiera vauye vazotaura pamusoro pemuzukuru wavo. Okay, I'm sorry. Ndanga ndisina kuudzwa nezvespeech hanarudo ndakangana. Saka ndokwanisa kutaura zvangu but vanga vasina kundidzana ndakanganwa. Chido was a loving someone, and Chido na Rhoda, those are the babies vandaka ndichitange kuone kuti ndine tuma little ones, and God have decided otherwise. The two, they have been promoted to upenyu huri pamberi apo. Chido was loving. You would make jokes. Aida sisi wangu, aida baba wake, munhu anga aite kuti ukaassociate naye wauna paunoona kuti Chido akutsamwira kana munongo michitongoudzwawo anokuti asekuru ainambe kuti ataure kuti sekuru madhokota akati hamupati kumwe doro sekuru dei masiyana neizvi zvinotishatei ndikati iwe unomwa wani
haana kubvira akandituka sematukirwo anditwa nevamwe. Aitaure zvakanaka. Mwana waChido anga ari mwana anga aine hunhu. And the Chiera family, we are the Beterers. Everyone, even Kumusha, vanomuziva nerudo rwake. We are receiving calls from back home. At times, I am inini ndiri more move than you. Ini ndiri double move. Because baba wake imove, mai wake imove. Ari majokes ake no one will replace him. And they are the only two. You are one to tell you rudo naro dawi. Bekuti ha. Ndaipa kuzvarwa kwavo vana ava ndaishamisika ndandisingaudzwi. I was the youngest in the family. Ndandisingaudzwe kuti chii chiri kuitika. Ndozoudzwa nemaneighbors. Ndotaura kuti they are this a family or some men, they will come, they clap hands, they pay some money. Then after that, I'll see my sister is joining that family. My sister is now pregnant. They are now. That's how they came. I was so confused. And then I love the two. Bese vatorwa una mari. Vakandiudza my friends angu young. Ndiri young. My friends akanzoti your dad died. Your mom is selling your sisters for you to survive. I still remember that. That was true. People never Vese vana mechido my elders angu. It was not explained to me what was happening. In India, I go need these men who come clap hands. The next thing my sister is going there. So Muzukuru wangu Chido, I love him. Nekwaenda muzukuru wangu acharamba akadaro. Muzukuru wangu Roda akaenda futi vari tu ndo tuvana twakati kuti ndizive kuti kune kamwana am capable mwana ndo tuvana tondakatanga nato ito tunhu turi tu itoto. Mwari akatutora turi tuvairi. Ndinotuda ndicharamba ndichingonamata. Ndinotenda, ndinobonga. Thank you very much, Sekuru Chido. Isusu kwa Zimunhu, we are very lucky. We have fathers who took their time to do this clapping and payment. But we have also had our own fair share of men coming and clapping to our fathers and even to ourselves. And we ended up having our own Muzukuru. Some of them who are quite challenging to us, but we know how to deal with them. So, ndoda kukumbira one of the many Muzukurus vatinavo kwa Zimunhu vauye vazotaura nezvasekuru vavo. Makadi zvenyu hama neshamwari mauyawo kuzotibetserawo kuchema sekuru vedu Chido Zimunhu. Sekuru Chido munhu akanga ane rudo zviri kutaurwa panapa. Munhu aigara achismaila. Munhu aiti akationa sevazukuru taizorora pachifuva chasekuru. Vaiti vakationa sekuru Chido vaiti haga. Wobva waisa musoro apa. Wobva warereka wakararira wakadai. Voramba wakakubata wakadai so. Saka wainyatsofila kuti ndiri mumaoko ani nhai asekuru vangu. Saka vakanga vasina kuti vasangana newe pai. Vaiti chero vakasangana newe ini vaiti vakasangana neni maokei. Vainditora kubva vandihaga maokei imomo voramba vakandibata. Pandakaroorwa zvakambonetsa murume wangu. Murume wangu akatoita shanje akanetseka akasvika kumba akanditi udze sekuru vako kuti kukuhaga kwavanokuita kweyako handikudi. Ndakasvika ndakaudza sekuru Chido kuti sekuru murume wangu ari kuti hanzi hadi kuti mundihage. Zvikanzi ndinoda kukuhaga kusvika ataura ega. Saka sekuru Chido vakazoti varoora Lisa. Saka vaingotokasangana neni vondihaga. Vakona murume wangu hasi kutaura savaiziva kuti anotsvaka navachindihaga. Ndobva vazoti kumurume wangu zvikanzi iwewe ndakanzwa kuti iwe wakati hanzi haudi kuti ndive ndichihaga muzukuru wangu. Ini ndakaroora murungu. Ndoda kuti tikasangana iwe unosvika wahaga murungu wangu. Ini ndohaga muzukuru wangu. Saka taive toti tikasangana
baba adhi vainohaga murungu, ini ndonohagiwa nasekuru vangu. Saka one day ndo pasekuru Chido vabvudza baba adhi zvikanzi unonzwei kana wakahaga maivhiki? Zvikanzi hapana. Zvikanzi saka uzo ndo zvandinoitawo kana ndakahaga muzukuru wangu. Ukaona ndichihaga muzukuru wangu usiyane nani naye neni. Saka sekuru wangu engoti vakandiona vese ndo zvatotongondiita vana sekuru wangu, mukangoona ipo paende ndichingohagiwa vakasatondihaga handinzwi zvakanaka. Ndechitonzwa kufara vana sekuru wangu achindihaga. Saka imwe nyaya yaitika nasekuru Chido, takakura takati siyanei, tinenge takasiyana nemakore 4 nasekuru Chido. Saka vaiti vakauya kumusha vari mainrudo nasekuru Chido kumusha kugokwe, ndichigara kugokwe. Ini ndindaitogwa ndonzigara nevana painhai mumba, vakanga vasingadi hutsi. Saka tinoona katwese tumaswitsi twese twitwi vaingodya neni vana ava. Saka vana ava vakangokura vachizoti vakakugokwe sekuru Chido vaingozoti kune muzukuru anonzi Maria. Obva ndazouya ndobva ndagara panapa. Saka ini ndaita Red Cross yangu ndiri panapa. Sekuru Chido vaigara vachingonditi, ha, kosei iwewe wakachuza kuita Red Cross usina kuchuza kuita nursing? Ndobva ndati sekuru handina chirungu. Saka vaiti vakabva kuchikoro sekuru Chido vouya nemabhuku avo vogara neni vondidzidzisa chinhai, vondidzidzisa chirungu. Saka sekuru vakazoti varoora murungu, zvikanzi iwe Maria, handindaigara ndichingokudza kuti dzidza chirungu, ezvino ndakaroora murungu, hauchagoni kuochita majokisi nemukadzi wangu. Saka vaigara vachingondikonorera izvozvo. Saka vaiti vakasangana neni sekuru Chido vaifarira wrestling. Wrestling vaida zvekudaro zvekuti vaiti kana ikaitika hokuogani wauya akatanga kubvarura hembe vakagara apa, chero vakapfeka t-shirt mbuya vaizviziva yaibatwa t-shirt yobva yobvarurwa kudai. Saka inini mai ndindaipedzerwa shungu. Taingoti tikasangana mukorido, ndaiti ndoda kuinda kana kuku, ndaitanga ndadongorera kuti sekuru Chido havazi mukorido here. Vaingoti vakasangana neni mukorido vaingondibata sobva ndirovera kumadziro. Ndibva ndati ko sekuru Chido mozviitepo, ndikuda kuti ukure wakasimba muzukuru wachinzo, ndoda kuti ukure wakasimba. Saka taingodaro chingodaro. Saka sekuru Chido wakambosvika imwe nguva taida kuenda kugokwe. Zvikanzi takuenda kugokwe, zvikanzi nasekuru Chido Maria haasari. Zvikanzi hatina pekumuisa, zvikanzi haasari anoenda ari mubhuti. Sekuru Chido vakanetsa, ndikaiswa mubhuti, ndikaendwa neni kugokwe. Sekuru Chido varamba kuti ndiite senai ndisare. Saka tasvika ikoko ndaburuka, zvikanzi dondora ndichana chatete, ndondwari chana chatete. Ndichatenga motikari, ndatenga motikari. Unenge usagari mubhuti wazvizvaka? Ndibva ndati alright sekuru. Saka gore rakaita motikari mbiri pana pasekuru Chido vakufamba nemotikari. Sekuru Chido yazvina handichakwiri painhai, handichakwiri mubhuti. Saka taingoti kana toenda kugokwe, indaitongozwa kuti siti rangu ririmo mumotamani masekuru Chido. Ndakanga ndavipisa kuti kana ivo vane motikari handikwiri mubhuti. Kana toenda kugokwe ini siti rangu raingogara riripo. Chero nanhasi Zimunhu yese inozviziva kuti kana kuchiendwa kugokwe mota dzichisimuka pane siti rani nhai raMaria. Vamwe vese vangakwire mabhazi vakaita sei, ini ndini muzukuru asingaende kumusha nebhazi kana mota dzipano dzichienda. Sekuru Chido akadeclare kuti Maria une siti rake pano. Saka ndarasikirwa nekushayika kwasekuru wangu. Sekuru Chido vaiti kana pachiitwa zvinhu zvinenge zvichiitwa mufamily, hapana chinhu chaiitwa pasina muzukuru. Ndo zvandaivadira. Vaimeka kuti chinhu chavo chese chakatsikigwa nevazukuru. Vaizoisawo Maria kumberi, but vazukuru vavo vanenge varipo. Pakauya Lisa achiuya kuzoonekwa ari musikana. Sekuru vauya nemusikana murungu kubva kuAustralia. Ndikurimemba kuti takatouyawo pano nevamwe, tikaona musikana wasekuru, ndikafunga kuti zvapera. Ndakazoti ndiri kumba kwangu ndikaona sekuru vandifonera, zvikai Maria, ndikuya kuzokuratidza mbuya vako zviri official, kwete zvawakaita kuuya kune vanhu. Munoziva kuti Lisa akauyiwa naye kumba kwangu kwandaigara, akauya akandiratidzwa, akaudziwa vaimuudza nechirungu achiti uyu ndiye muzukuru wedu, unofanwa kubika, hanzi akauya unopika uchimupa chikafu. Munoziva kuti Lisa akabheka keki randakangoona auya naro, akandibhekera keki Lisa, akauya naro, akasvika akandipa, akanzi Chido akati ndinofanwa kubika, ndichiita senai ndichikupa, akandipa keki. Lisa akuya munomu, akauya achizoroorwa, achiitirwa muchato, hanti aichata. But sekuru Chido akandiudza kuti Maria, ndikuda kuti mukadzi wangu atambirwe chiurora chiya chinotambirwa vanhu kumusha, zvamunoitira vanhu vekumusha zviya chero achichata. Munoziva kuti takafambisa Lisa achifamba zviya zvekumusha nemabvi kubva kugedhe uko. Achiuya ari muroora, achidzidzisa zveuroora, achifamba achiuya, Lisa achiuya, tikamupemberera, tikamuimbira zvekumusha kwedu. Ende ndo zvaida sekuru Chido, zvikanzi isusu varoora vanogara vanopembererwa nechinhai nevazukuru. Sekuru Chido ndiri kuti memba imwe pati
yavakatiita vaiti panoitwa pati chero birthday rambuya iye zvino mbuya inini ndinogara ndichizvitaura kuti kubva pakaenda sekuru Chido kuAustralia birthday rambuya rinongopemberegwa tisipo havambotidani vamwe vese but sekuru Chido varipo paisaitwa birthday taienda kumahotera uko kuna Shangri-La uko kupi masurprise mbuya vaingozoshambisika vachisvika vachiona vana Maria varipo takokiwa nasekuru Chido takokiwa ipapo nasekuru Chido takazoti vachiita birthday ravo sekuru Chido tikabva taenda kulake Chivero ubva tatina Pepe tikanzi Pepe naMaria tikuenda kubirthday but handidi kuti muende nevarume venyu because tasvika uko vachanokudisturba iko kwangu tikatidzokerei kumba ngatidzokerei kumba handidi kukona muchiuya nevarume venyu kubirthday rangu takatogona nasekuru Chido takaenda uko kunogocha fishi kulake uko takasiya varume takadzoka na 2 o'clock takadzoka na 2 ende hapana murume akativhunza because sekuru Chido vakanga vari shield vaitifukidzira vaitivharira hapana imi regai ndimbokudza imwe nyaya sorry zvenyu iyoyo ndinotoitaura chete because mbuyaka ini ndikutochema kuti sekuru Chido vaenda munozviziva handisisina anondivharidzira munoziva kuti baba adhi vaitya sekuru Chido zvekuti vaitoziva kuti kana uchida kungoti uone kuti nyika haikunakiri netsa Maria sekuru Chido netimu ravo vobva vauya hazvifambi zvakanaka ini murume wangu anituchengera ndakudzai kuti angasati ndihagiwe wagiwe rimwe gore ndobva aita tuchengera tiri pamuchato ndobva angondivhiringa pamuchato ndobva vafonegwa vana sekuru Chido amenoko vakabva mota dzakaya dziri 3 mapurisa epaheadfood vanozviziva vana mai majona dzakaya dziri 3 vari muvakomana vana sekuru Chido nana sekuru Tawava nana sekuru Mudiwa vese nana sekuru Tadiwa nana sekuru Tulani mota dzakasvika dzichivhugwa kunge dzemasiteni mazuva anoitwa mota dzemasiteni kana vachivhurira president anovhura so vojamba vodai vakajamba vakomana vakabata mvuu saka ini murume wangu manje akanga azviziva kuti vafonegwa vari kuuya vana sekuru vake ava hazvimiri zvakanaka vakangosvika iye akabva akurumidza kunozvisa kupolisi saka vachisvika sekuru Chido vakasvika vachiti tiri kukumbirawo kuti izvo mumbotipa mukomana apinda kuseruko timbomurova motiudza faindi yamuri kuda tobhadhara nasekuru vangu akakumbira ruregera akati sorika sekuru munokoziva kuti muzukuru indomuda dzenge richandidza ndibata sekuru chiichichi saka sekuru Chido vakanga vasingadi nevazukuru vavo kutaura chokwadi saka tarasikirwa zvisingaite nekuinda kwasekuru Chido mbuya munoziva musi wakaenda sekuru Chido ini nami ndandaindepindisipo sekuru Chido vaipa vanhu zvinhu zvavaisara nazvo saka vaihwa nichingokomblena kuti vanhu vanoti vana sekuru vedu vakafa vana vavo vanongoungana voguvana zvinhu zvavo votora isitonyimwa sekuru Chido ndobva vasiya vapa mbuya t-shirt iriko kumba mbuya t-shirt iyai netrauzi rihombe rakadai nezit-shirt saka mbuya vakandifonera zvikanzi Maria uya kuno kune zvinhu zvako zvakasiyiwa nasekuru ndiri kusvika ndikuona mbuya vari kundipa zitrauzi rasekuru ndikati nhai mbuya ndoridi zvikaya mheno unonopfeka uchivata ndinaro muchariona ndicharipfeka panapa ndinaro ndobva ndatora trauzi rasekuru vangu ndobva ndanoisa muri kuziva kuti ndakataura nasekuru Chido ndimunaniko hameno kuna naFebruary apa ndichitaura nasekuru Chido kuti sekuru trauzi riya ramakandipa chindipai zvino chinditengera hembe inokwana vobva vandivimbisa sekuru wangu akandivimbisa zvika ndoda kutengera minisketi inosvota murume wako saka ndarwadza kuti sekuru vainda vasina kunditengera minisketi yangu yavakandivimbisa saka ndinongoti kuna sekuru Chido sekuru zororai murugare Thank you. As I said before, we are very fortunate. We've got so many Muzukuru, and we are very serious when it comes to protecting them, I think. The next speech is a written speech that's going to be read. It's coming from
our brother-in-law, Lisa Zimunhu's brother, Andrew Watson. So we're going to hear a speech, written speech from Andrew Watson. How to sum up the life of a great man in just a couple of minutes or a couple of sentences is hard. I didn't know Chido as long as most of you, but in the 23 years I did know him, he was my brother and my life was better for it. He was a leader and a mentor to many, a kind and gentle man who was humble. He was someone I could always talk to and greatly respected his counsel and wisdom. He was the kind of guy who could walk into a room of strangers and become friends with all of them. He did that once at a football game. He snuck into the VIP drinking area and then made friends with guys like Matt Rogers and other football players. By the end, they were all sending him beers and having a great time. He had the ability to connect and inspire people. He was also a family man. He loved his girls and everyone else in the family. I had never seen him so nervous before the night he met my dad and the night he proposed to Lisa. He was there for me when I lost my father and went through a rough time after, and in a way became like a father to me. I will miss our nights at his place, having a drink and watching movies, or hitting a bucket of golf balls out at the driving range. He loved watching The Last Samurai, the Viking series, or anything else going on the streams. We'd often joke about having Vikings in our blood. My heart goes out to everyone there who has felt his loss. Everyone here is shattered and in total shock. I feel like we've been robbed again of someone taken too soon. It was an honor to be with him at the end and hold his hand. He was surrounded by family and he was not alone. We had one last scotch together and then he went peacefully. Rest easy, mate. No one could have asked for a better man, brother, father or leader. May the road rise to meet you. I shall have a scotch in your honor. Uncle Drew. Thank you. Thank you very much, Uncle Andrew, for those kind words to our brother. Now, as everyone has said, Chido has had many friends, and could mention Evese and ask them to come and give their testimonies about our brother. It will probably need more than just one night, and not even a couple of nights. So I would like to call upon two of his friends' representatives, Mr. Makuyana and Mr. Panzure, to come and say a few words about Chido. Manera akanaka. Nodzinyasha Makuyana. Kutiti Chido yanga iri shamwari yangu. It's an understatement. Chido ndakamziva for 24 years. From the first night andakamuona tiri kuAustralia. First night yedu taziyana takapinda mumota to go drive 2 hours pakati peusiku kunotsvaga doro. Usiku yedu wekutanga uyu takaungana tiri mumota takawanda tiri maZimbabweans tiri maybe 5 or 6 mukamota katoita Corolla tainotsvaga doro tauni imwe kapanoenda kukadoma ndokwatakaenda obva tazodzoka kuma 6 dzemakuseni takudzoka kubva usiku uhwoyo 2020 I gained a brother omuning'ina
kubva panguva iyoyeyo tiri kuAustralia hapana hondo ukufara kwakaitika pakati peutu wedu umwasipo. Tanga takutofamba tese tichibatsirana. Chido anga ari murume, munin'ina wangu anga ane rudo. I think vanhu vese vachitaura wataura nezverudo rwarudo, rudo rwachido. I think I've got a friend that apataura a statement that sums up Chido. He was a gentle giant, a loving gentle giant. I'm lost for words as to what to say, but all I can say is he's loved. He'll always be loved, always remain in our hearts and in our minds. And above all, I think we need to celebrate Chido's life as we move forward. Thank you. Kwakungowedzerawo mbambo imwe padehwe reshuro. Ameno kana ndikasaribvarura kozi zvataugwa nevanhu vakawanda zviri kubva kutaurwa naNyasha. Zvinhu kwete zvokureva nhema, but that was Chido for us. When I joined the team in December 2000, that was Queen of Peace. Chido anga atoenda kuAustralia. Tichitaura, achinyora, anga asiya anyora zvakawanda zvaifanirwa kuitwa nekambani. Tichizviimplementa, zvichishanda, zvichienda kumberi. He came back in 2003. Ndobva takaita proper physical conduct. Inini ndingangoti ari munin'ina, ini ndiri mukoma. Asi pabasa ari chef vangu. Unoona kugama kwacho. Iwe uri mukoma unochida kumuti. Saka kune kwandaizomubatawo kana andibatawo kubasa. But pabasa anga ari munhu anga ari for excellence. Haasi munhu aida zvokuti titambe. Vaitiona vaiziva. Takamboita vhudzi rakareba tose tiri vaviri. Chipatara chikatombopedzisira chakunzi chipatara chemarasta. But takadaro tichipinda nemumwe manga musingapindwi. Vanhu vaimbofunga kuti marasta haasi professional. Vakangoona vhudzi vanoti but pavaizowa zvataitaura nezvataiita, vaizovhunduka kuti koinga marasta vatoriwo vanhu nai vakatorongekawo. That was Chido for you. Chido sekuru vambotaura kuti aiti ndiri double mof. Anditi anga ane hasha Chido, asi hasha idzo dzakagona kudzicontrola, because pane pataimbozoti tiri back of the beyonds. Pakaitawo ada kuitawo kana wanga waenda kuteereti waizodzoka uchiwana pane zvezvaitika. Otozoti komofu oti mukoma
ndozvatovapo kuti alright, sorry shamwari, next time usatide nhaoka, anenge agadzirisa. Aiti nguva zhinji inini mukoma ndoda kuti kana ndikatsamwa handidi kutaura, handidi kuekta, ndoda kutoinda, but vanhu vanenge vozondivharira manje, ndosaka mchizowana ndaita zvandaita izvi. And he taught me a very good lesson ipapo. Ndosaka vamwe vanondizivawo ndogara ndichiseka, but back of the beyonce ndotombotsamwawo. But takanzi kana matsamwa musataura, musaekta, fambai muinde kwamunoenda. Tikati zvinoka kudzimwe nguva gove kuri usiku kaunoenda kupi unorumwa nei, zvikanzi aiwa fambai. Ndosaka vamwe muchizondiona ndichifamba usiku. Chido ndakataura naye muna machimomo, akanditi chirasha December ndofunga ndogona kushingirira ndikauya. Garai mataurira mai Rufaro. Ndava kutovataurira. Hanzi muna December Chido kana akauya ka. Pane wiki radachifanirwa kunge hameno kwatai tisingazikamwi kwatiri, asi tiripo. Saka inini ndichangozadzisa muna December. Ndichangoenda nespirit yake nyasha anenge aripo toenda naye. Because zvinhu zvakataurika. Asi Mwari ngava nekuronga kwavo. Kuronga kwavo ikoko, tinogamuchira, vasi hakugamuchiriki. Zvaibvira waigona kutendeka kuti ko uyo nai Mwari dai matora iyeyo, uyu dai mambomusiya at least for December hayo. Tarasikirwa nemunin'ina, necolleague, a very sound manager. Kuaustralia kwaanga ari, kuno kuZimbabwe akawina maaccolades akawanda chaizvo, young manager of the year, zvikadi. Kuaustralia anga kutotanga kunominatwa futi kubasa for ma-awards, because anga achida kuti zvinhu zviitwe nemazvo. I hope kune Zimbabwe Institute of Management kwaienda akamboita chamakuvangu ikoko for management excellence in Zimbabwe. I hope zvinoita continue, the legacy iyoyo inogona kucontinue yakadaro. And I hope isusuwo vakabatwa vakasangana naye, we are going to try and continue kuti pavanenge vachiona vataurirwa vazvinzwa, mukationa memuchingoti mukaonawo patogona mungoti pamwe mabasa achidwa, musarega kuzvitaura, because mabasa akanaka anotaurika. Sorry, zvinhu zvinonetsa kugamuchira munozvisai, asi ndiyo nguva yatitori iyoyi yatatopiwa nemusiki. Kuvatenderi vose ndiyo nguva yatatopiwa nemusiki iyoyi. Ngatigamuchire, ichirema, ichirwadza. Mwari vanoziva zvavazviitira. Isusu tatorerwa a very good friend of us. Manzwa nyasha kuti first day vanhu vava kutodi paaisvika kwakwa kungonakidza. Saka hameno kuti ndiani achatinakidza. Amen. Pamwe kuda tichasara tikadzidzira, isusu vamwe hatinyanyogona but taito tikanasvika because kunakidzwa nekudidi zvavakaita izvozvo kuAustralia zvataimboita kunoko zvine zvichida une
wakangwara plus une mvuri wokuvanda nawo kuti aiwa handimhofu vatititi zvinoiko zvoona zvatisisina amen. Asi ndozviripo. Tinotenda hedu nenguva iyoyi yatawana at least yokumbotaurawo mashoma iwaya zviri mumwoyo tingasvika mangwana tichingotaura. Dai Mwari vatambira mweya wake mukomana nafamba zvakanaka neurongwa hwose huri pamberi dai hwafamba zvakanaka. Ndiyo shuviro yedu iyoyo tinotenda. Thank you. Some of the friends of Chido. The last speech is going to come from one of Chido's colleagues. As you have heard, he's been through so many institutions, and through every one of them, he has left a lasting memory. I'm going to call upon Mr. Sunguro from the Zimbabwe Institute of Management to give us our last speech. Thank you. My name is Godfrey, Mr. Sunguro, as he said, and I'm with the Zimbabwe Institute of Management. I want to talk from being a friend of Chido for close to 2 decades, and also representing the Zimbabwe Institute of Management, the board, and also the members of the institute. Chido, he was very hardworking, a very dedicated man. I've known him for 2 decades, like I've said, and in all that time, Chido was very committed to the institute. He believed in advancing best practices in management and leadership. I think that was his area. And most of the time, the friends that we talk to, they will tell you that governance, always. But he was very dedicated. And early in my career, I remember because he was an MD much early age MD. So when I assumed my role, my new role at the helm of the institute, I remember Chido achendite better. As he says, and I would always go and talk to him most of the time. We spent a lot of time, especially as I was growing up in my career. But I've got that's about work, our relationship to Bas. But I've got some very interesting things to tell you about Chido. Chido had very strong values about family. Family values were very strong. Taenda kunonwa, in fact, ndakanzisa kunwa duro. Dai vanhu daunwa koku yangu nechiri. Obvazi mbotanga chinipa kuti mahunters ndobvaanga kundipa whisky. Achindiseka achiti ndikaisa kana 2 matotsi ndoti zvakwana achindibatsira ndiende kumota. Zvonzi muchiri ana amai nini. Aifarira doro rake. So one of the things that you say about family, most of the time when Chido achitaura about Lisa and the 3 girls, aivatana 3 chihera. Ndine zvihera zvangu zvitatu beta. And we'll talk about it, and yeah, he loved his family. And zvimwe zvaita ndezvoti akashaika kumba kana kuti Chido akadzima foni kana kuti ikadzima toti Lisa aiziva munhu wekutsvaga aitsvaga ini obvunza Mr. Sunguro, I need to talk to Chido. Madzimire phone. That I have the bag and all that, and you should also make sure that I say about Yakumba. And in many instances, I don't go so good in them and that can dog and do shaman and do so phone one na Lisa nda kumba in the Gunda Gumba and the Gumba. Most of the time I spend upon a blue roofer.
ndio pataiga tiri. So he had strong values about family and always talked positively about Lisa. Then on the other spiritual side, he was very religious and very spiritual. Even taitaura nguva dzakawanda nyaya dzaJesu Kristu. Can you imagine? But we would talk a lot about, and did a lot to talk about spirituality. Some of the fascinating areas that I was researching, which is probably now close to 2 decades, is to do with what happens to us when we die. People don't want to talk about it, but nachido taigara totaura. Ndinodziziva dzese metaphysics and all that. And I remember one incident akandiudza akati vachiri vadiki achiri mudiki iye makaenda naye kuRome. And he said kuti izvo akamuka makuseni akaudza mama nadhedhi kuti izvo tichafamba so because kwaenda kwaizikanwa tichafamba so toona street yakati toona zvakati toita zvakati vari mumba. And this is the first time aenda kuRome. But at the end of the day pavakazoenda mangwana vachiendako vakafamba exactly makataurwa naChido. And Chido ainditi inini I'm a time traveler. Ndinomboenda vanhu mumwe kana ndikavata ndinofutaka ndaenda rwendo mangwana ndozoteera. There's a lot to talk about that, yeah. So he was very spiritual and all that. And the other incident that I'll tell you, maybe my last one, is takaenda ku Bulawayo, traveler nebasa, taita basa ende wausiku ndobva taenda out for drinks. Chido kwa kuno mangwana tikufana kukwira ndege yaisimuka na 6, check-in was 4. Isusu takutsvaga Chido takumutsvaga kuma 4. Patakatanga kupinda murumu akinchimutsvaga anga asimo makatokiwa. Ndobva ndatanga kutsvaga Chido. Ndobva ndazodzoka apinda iye akapinda just after 4, can you imagine? Kwakurara. Arara kudaroka akanoisa musoro pasi pepiro kwakuisa piro pamusoro. Takatraya kuvhura dhoiroro vakati hapana maspekisi vakaita sei kusvika ndakazotora taxi ndikabva ndaita sei ndamhanya kuairport ndazotaurirawo sawira wangu wandandinaye ndikati aiwa unozoita sei kuti vateere maybe flight yachinja. But zvisinei tasvika yanga iri airZim zvikanzi aiwa flight yatokanzurwa nekuti izvo yanonoka kubva kuVic Falls saka yaizosimuka na9 saka chipobva asvikaonechi kuma 8 kwake tagara ndikati kumhofu makabva manga muchasari kwa ndatisingasari ndini ndaibata. Anyway, he was a loving human being, one of the best ever. Even akagumbuka one incident ndinoona kuti pakanganiswa pane zvanhu zvaitika kubasa zvanga zvamukanganisa ndokubva abuda hake tapera meeting ndobva anowanzomira otaura ndakaona asipo saka ndakabva ndangonotora bhodhoro reJemerson ranga riri muofisi mangu pandamutsvaga muri kupi mofu ndiri paBlue Roof pandamuendesera ndikati ndauya nebhodhoro renyuro saka akaribata so ranga riri Jemerson obva atanga kuti beta makuripa mhaka dzenyuka. So that's how he was. And instead yesire zvaitika zvatopera muchataura futi zvaitika zvatopfuura. So there's a lot to learn about loving. And maybe my words to everyone here is that I think the greatest thing that we can give each other is love. Because after all this, we are going back home. And we are all connected. Ukaziva kuti iwe ari panext pako nani takangofanana tiri vanhu vamwe chete tinodzokera kune musiki. It will be difficult to hate the next person. You know that? And mutemo mukuru pasi pezuva wekuti whether ukaenda kumaKristu ukaenda kumaHindu ukaenda kupi ndewekuti izvo ida umwe wako semadiro aunofana aunozviitwa. Handiti? Tapedza matrend. Hama dzadiwa, tinoda kukutendai zvakare
nekuuya kwamaita kuzove nesu. You brought warmth to our hearts, even when we were going through a difficult winter. Please remember us in your prayers and pray for our beloved Chido Zimunhu. As our token of our appreciation, we would want to ask you to please stay with us and have supper with us. Varikuita catering varikukumbira kuti pamuno yenda for supper munoenda behind the truck and then come between the truck and the building, and then you can receive your supper from there. Tisati taenda kusapa tanga tichikumbirawo kuti twanwe munamato wekudya. Waita goma itombi ndakashingoda ngoita munotoro mwakangofanana ndazva ndatoya panapa ndakuda kutaurawo kuti Lisa iwe kana uchindiona ndimainzvama chengetawo vana uvape rudo double. Ini chirungu handigori kunyatsochitaura asi chengeta vana. Thank you, Maita Basa. Siyabonga.